Tenda regai tisiye nguva kuna sekuru. Zvakanaka. Eh, ramakazouya makadii makadii vazukuru vangu. Ndi. Rakanzi rematunhu rinobviwa kune mumwe nemumwe. Ndinotenda. Rakanaka. Ne zvakanaka. Nedzematambudziko dzamasanganidzana nadzo. Ndinotenda. Zvakanaka. E, ini handina hurukuro dzakakura vazukuru dzandati ndikurukure nemi asi chakakura chandauya kuzoita pakati penyu kuita meso yedu yobva yaona kutenda kwedu kozazisika ndo mazwi angu nhau yekukurukura nemi yakakura mazwi ekukurukura nemi ekuti titaure mazhinji atingatokwanisa kutokurukura kana takatodanana kana kutoita sei asi tine nzira yatiri kutsvaka senzira yanga ichikumbirirwawo navapostori vachiti dei zvafambawo zvakanaka musika vanhu dei vatungamirira kuti hondo iyi isangonyararwa hondo iyi isangopera yakadaro sa ndauya kunonokuyananisai nemhepo yepasi kutaura kuri kuita chikaranga chenyu mukati menzvimbo ino namusika vanhu sekukumbira kwandaita kuti nzira yedu izarurwe topangurirwa makwara ndahondo huru yatakatarisana nayo tiri ziso redu rinotarisa kure kutsvaga muroyi kure kure asi mabasa ezvakashata zviri kuitwa nevana vedu vatakabereka munonzwa mazuva andotaura vazukuru nhau iyi haisi yekure inhau yemwana watinenge takaita sei takabereka wekuti anotoziva kuti mai ngana vari woga apo mbuya ngana vari woga apo asi nhau huru iripo inhau yekuti kune basa rinenge richitsvakwa nenhau kuti vana vedu vari kuda pfuma dzimwe dzavasina kubudira ziya saka mukuda pfuma umu tiri kusangana nezvakawanda dunhu rino rachangamire wedunhu rino vana vari munomu vashata kana kuri kukurukura tinoti wanyangara nekuda kwokuti vane zvavari kuda kukohwa zvavasina kurima mukuda kukohwa zvavasina kurima mune mukumbiriri ari kukumbirira nhau idzi achigadzirira vanhu kuti haa uchaita chuma chakawanda enda unonotsvaka chakati uchaita pfuma yakawanda enda unonotsvaka chakati kureva kuti vari kuita mabasa aya vamwewo vanenge vakatoitawo zvandakaita izvo vachiti ndiri teteguru wakamira mberi kwenyu vachiti ndokubatsirira kuti uite mari yakawanda asi inoda ropa rausina usina chinhu chako chawakaumba kana chawakasika chinoita kuti ropa iroro riite sei riwanikwe ndopawakupinda mumisha muchinonoita zviri kuitwa nemhuri yemuno vanobatana neuyo mutorwa abvawo uko anouyawo nenyaya dzake kuti ah takamboita mari tiri kwakati e, but pane zvinoitwa munhu anogadzira ari pano padhuze dhuze wotonzi ah saka toita sei woenda mononoudzwa mazano iwe wozouya nemabi ako uya moita zvamaita sei zvamunenge maita e, hondo iyi ichasvika pakuti ichabata majaya vanhu iva varume ava vachabatwa futi apa vari kubata vakadzi ndanhu vasina simba vanoti tinokurira pakurwisana nhau yedu haizoenda mberi saka chavanoda kuparadza vakasvika une mhuri vanototarisira kuti nemhuri idzodzo dzaziva kuti uyu ndinhingi uyu ngaabva aita sei ngaabva apfuura saka vanenge vachida kuti hakuna anozosara achitaura kuti nhingi ndiasvika papi ndiasvika panapa sekuti unenge uchizikanwa saka nhau yangu yandinayo handina munhu wandobatisa makwenzu handina munhu wandichati aite izvi chikumbiro chandinacho mazita evazukuru vangu vamaperekedza vamanonoradza vamwe vakati fambai munyasha vamwe vakati fambai nerugare asi hakuna rugare rwakadaro ini ndiri kuwadzora kuti vambodzoka varwe wega toona nzira yedu nhau yandinayo ndeyekuti chideketerero changu ndinoreverera bhodhoro rangu iri iri ndorandoti svinga rehoko iri dziri mubhodhoro umu vamwe vanoti hazviitike kuti dzakapinda sei asi ndoti hakuna chisingaitike sekutaura kwamuri kuita kuti hazviitike ndikuda kuti mutange kuona kuti zvinoitika zvichitangira pano zvichienda kupi zvichienda mberi zvamunoona zvichinzi zvakaitika kwakati zvinoitika musika vanhu vanenge vachikuonai vane simba midzimu yenyu ine simba mweya wemunhu haungopfuudzwa kana kumbumbunyidzwa sekuita kwamaita uku asi ini ndichareverera bhotoro iyi tareverera bhotoro iyi Tine chikumbiriro chatinenge tichikumbira kuti zvinhu zvedu zvijeke, zvinhu zvedu zvizarurwe, zvinhu zvedu zvifambe zvakaita sei? Zvakanaka. Dare redu rogozofamba zvakanaka. Handina kuti ndine munhu handisabatisa makwenzu. Vamwe vanoti ah, ini ndiri mupostori ndakabatiswa makwenzu, ah, ndo panotangira zvinhu zvinozonzi zvapanduka mangwana. Inini ndinotora munhu akapiwa mishonga inopanduka, ndoya ndinouya kurwisana nayo. Ndisaka ndinotopinda, kana makanditi tipindei kuungano yaMwari, ndinotopindawo imomo muimba muri kuitwa zvaMwari. Handina chakashata chandoda kupa munhu, ndiri kutotora zvakashata zvakapiwa vanhu nekugadzirisa pfungwa dzevanhu vasiri kuda kurarama nevamwe zvakaita sei? Zvakanaka. Iri bhodhoro rangu rechipuriro ndorandobata mbavha anotora chinhu pasina munhu achiti handisi kuonekwa. Ndakasunga mhiko dzangu idzi, anoonekwa. Ndandongomisa mubhodhoro imomo, otanga kutenderera imomo kusvika abatwa. Zvandataura kuti aite ndozvinoitwa sei? Ndozvinoitwa. Handiti? Dare zvarinataura ndozvarinoita. Yezvi dare rinondiudza kuti ndiani aita mabasa, asi nepfungwa dzatinadzo handidi kuti muite hondo yenyu yenyama, hondo yenyu yepfungwa dzenyu, kuti takangomunzi uyu tobva tatobata tourayawo. Ndine mapirei andichakuitai munhu iyeyo wouya mamuri, handiti? Asi ndati dambudziko riri kuitwa nemwana wechii, handiti? Mhuri dzedu ndo dzimwe dziri kupanduka dzichiita izvi nenyaya yepfuma. Mukaranga wepanapa ane pakewo paanga achitombosunzirawo sunzirawo achitsvakawo tupfuma twake, achiitawo zvake zvaanenge achiita sei, achiita achirarama ari papi, ari panapa. Asi pamazuva apfuura apo pakatomboita kutaudzana futi nevakomana vari kushanda kupi, vachiita zvavanenge vachiita, kutaudzana, kutadza kuwirirana kuti ah, ko takati tinobhadharana sei, maakuita sei, tipeiwoka zvatakaita sei. Mumwe akati nini handikwanise kuita zvipi, kuita izvozvo, ini handikwanise kuita izvozvo. Nekushava ikoko nevanhu vari kuda pfuma vanopedzisira vazadzisa nhau dzipi. Inini dare rakanditaurira, ini dare rinonditaurira, dare rinonditendera kuti kana randitendera kuti nditaure kuti munhu akaita izvi ndiRenard, ndiPeter kana kuti ndiPaul, ini ndinotaura ndichitoziva, ndanee ndichikuona, ende haunditize. Saka kungwara kwako kwokuti handina kuonekwa kana kuti zvinhu hazvina kutaurika, ini ndinokurukura ndichitoziva kuti o, uyu anzi ndiani, uyu ndiPaul, uyu aita izvi, aiwa arunga nhau iyi ndiPeter. Zvese izvo ndinozviita sei? Ndinozviziva. Iwe wongwara, asi haukwanise kungwara kupfuura inini. Ndapa unotoenda paipai uchiti dei ndatungamirirwa nemidzimu yangu, dei ndatungamirirwa namusika vanhu. Tinenge uchikumbira, uri kukumbira kumatare kwedu kwatinenge tiri. Tisu mhondoro dzacho dzepasi tinokukumbirirai kuti zvicherwa zvepasi zvibude, asi izvi zvaane ropa izvi, nyika ino zvichadzimwa, vanhu votambura, nekuti ndozvakonzera matambudziko api iwaya. Kureva kuti muchachera muchenga usina chinobuda. Zvinhu izvozvo zvadzimwa, ndaropa kudauka kwari kuita munzvimbo inoyi kwanyanya. Nhau yacho iri kukonzeresa izvozvo ndiyo imwe chete. Hakuna ari kuita ngoro dzemoto kuti achaita zvimabhazi nei kana kuita sei. Ari kuda pfuma iyoyo yekuchera iyi, asi asati asenza kuti aiwani kuti ararame mairi mune zvakanaka. Saka dare rinotaura kuti ndichaita kuita uku kana matenda sekutenda nehana dzenyu. Handina chandaida kuti ndikwanise kuva ndichikuita chakakura kana kupfumbatisa, zvoti dare rangu ndida kutorirongedza. Pamaenda kudyara mbeu dzenyu, ndifanira kudyarawo nemhodzi imwe chete imwe chete yenhanga ichibuda ipapo ichitandavara, ndokutandavara kwengozi ndinozouya kuzodzura ndini kana maakuda kuti zvichidzikama, vana venyu maona kuti vagadzirika vadzoka. Asi nhau yedu inotangira ipapo tichienda kupi? Tichienda mberi. Saimi wazukuru ndimi wandiri kukurukura navo, zviri kuda hana dzenyu. Vamwe vari kupikisa, vamwe vari kutenda, asi zviri kuda hana dzenyu ndozvandoda kuti zvizaziswe. Ndisaka ndati handichakwanisa kukunongedzerai kuti aita izvi ndiani, asi ndikutoziva namazita. Ndamweya yewafi, imi ndimunoona kufa kwake, asi ini mweya wake neye ndichiri kukurukura nawo, sekuti unenge uchipupa uchiri kutambura usati wazorora. Saka pandinokumbira ndinotaura nemweya wemufi, wotaura kuti a, ndakanzi zvakati, ndakabatwa, ndabatwa, ndakatoshungurudzwa, vana vangu vachichema, gonhi rakazarirwa, vakanzi nyararai, vakanyarara, ndakambumpunyidzwa, ndakanyarara, vakabata vana vangu vakaita navo zvavanoda, kuvaita madzimai nekubva vavapedzisa kuvaparadza, kureva kuti vana vakafa vachishungurudzika nenhau yekuti pawakapinda Vanhu vaviri pavakaita zvinhu izvi, mumwe wacho akatozikana kuti ndinhingi. Kuchema kwakaita mwana achishedzera kuti nawe nhingi, ndokwakazoita kuti vana avo vaparadzwa. Vanosara vachiita sei? Vachitaura. Ndisaka manzwa ndataura mazwi ekuti dare rinondiudza kuti akaita izvi, ndoti ndiRenard here, ndiPeter here, kana kuti ndiPaul. Handiti pandinoi ndichitotaura ipapa nenditoziva kuti ndiani akazviita, ende mweya wafi uri kutaura futi zvipi izvozvo. Saka nguva ndinoda kuti mweya wavo udzoke urwise. Ndavanhu chinonzi ngozi hamuchizive. Vamwe toita zvokunzwa kunzi kweinzi kune ngozi yeinetsa uko, kweinzi kune ngozi yeinetsa uko, asi hatiizive. Asi ngozi iyi ndikuda kuti muione. Ndambeu yamadyara ndikuda kuti ibude yodzoka, sezveikumbirirwawo neweikumbira, sezveinamatirwawo neweinamata, kuti toda kudyara chinhu chinoita sei, chinobuda. Saka ndo madyariro andinoda kuita mbeu dzangu nguva yese. Ndinokutendai nekuzosunungura mwoyo yenyu nekutipawo nguva yekuti ndigone kubatsira vanhu. Kuuya ndauya kuzobatsira kuti zviitiko izvi tasara tiri kurarama, tizosara tichiraramawo zvakanaka, tisararame tichitya. Ndazvakarega kuitika izvi, hausi kuziva kuti zvawabva apa zvichaitikira kupi. Ndaizvezvi nekunyunyuta nekufa kwayaita vanhu vachichema, vachisvimha misodzi, vachitaudzana nekuchinjana mashoko sevanhu vanenge vazikana, vaziwana nemumwe. Kuparara kwawakaita, pfuma iyoyo icharamba kuuya. Zvawakaita izvozvo zvichadzima, zvobva zvaramba kuita, kureva kuti uchada imwe, wobva wanzi enda unonotora futi ropa uuye naro. Chiri kurwisirwa vakadzi vari kurwiswa, ndachiri kudiwa zvishongo zvavo zvavanenge vakashonga zvavanofambisa kumazuva avo. Ndoropa rikunyanya kudiwa iroro, neropa rinotorwa netsono zvekubaya zviye, tase uri kurapwa naana mukoti, wodhonzwa chii ropa, ropa raiswa mubhodhoro, wodhonza uyu ropa waisa umu. Saka wakakurova uchiri kudziya, une mawakanzi ndoma unobaya, wotora chii, wotora ropa iroro wosiya. Imosvika kunzi akapondwa uyu, ano pfuma yanga anayo, asi pfuma yake muhomwe anayo. Chii chimwe chakatorwa? Kunzi hapana chakatorwa, asi chakapera upenyu. Havana basa nezvizvi, sekuti vane pfuma zhinji yawaporomiswa kupi, kuti makauya muchabva matanga kuputika. Saka zvinhu zvavari kuda zvinhu zviviri zviri kutsvakwa: ropa iroro nerokuti panoparara munhu unobudisa ndove duku duku, ndove ndo yavanonombora woisa mukapepa, ndando inenge ichidiwa. Saka hawana chaanokusiyira, chero akakuona kuti hauna chinhu, achakurovera kuti ubuditse ndove ipi, ndando yaari kuda. Saka wekufa uchipupa uchitandadzika, unotorasa mvura, unotobudisa ndove ipi iyoyo, ndo yavanonongonombora iyoyo, ndando iri kudiwa. Neropa ripi, ropa racho unotaridza kuziva kuti haana kuchekwa, haana kuita sei. Kana vachinzi vatora ropa, varitora sei? Ndava netsono dzavanofamba nadzo dzavanodhonzesa chi zvekuti chero akatariswa anenge ari right. Vamwe vanotombumpunyidzwa kutonzi ai zvimwire wega mushonga, bhemba iri handisoda kukutema, ndingazoita ngozi. Mumwe unodhakwiswa, wobva wazongokuwadzwa wakadhakwiswa usisina isimba, wamwiswa mushonga, wamwiswa zvimapiritsi, wobva watadza kuziva kuti hausisina isimba, hausisina ichekuita, kureva kuti unofa nyore. Kana akatora tsoka yake akakutsika pahuro apo, unotofa kutopupa akangokutsika kudai, ndasimba hauna. Saka zvinhu zviri kuitwa nemhuri yatakabereka, ndisaka manzwa ndataura ndakati aiwa, nyaya iyi haisi kuti muchaitarisira kubva kurefu, ichatangira muwana wani. Nyaya iyi ichatangira muwana wedu, ndoma ichatangira zvichienda kupi, zvichienda mberi. Ndaivo vanotoziva muri kutaura kunoku maitochenje ani, makataura taura kunoku makati taakugaririra, taakufamba nemakwara akati vanhu vachenjera. Mukuchenjera kwevanhu ikoko kwavanenge vaita ikoko, vanobva vaenda kuno kwasisiri kutauriwa tauriwa kwazvakanyarara, vononoita zvipi izvozvo, sekuti vanofamba mhuri yedu inenge ichiziva kuti takabva kunoku, kuna mbuya vayo vanogara voga uko, kuna amai vayo vanogara voga uko, kuna anani vanogara voga uko. Saka ndo mafambiro yavari kuita sei, yavari kuita. Hazvisi kuitwa nemunhu ari kubva kure anenge arota here kuti pano pasango pana mbuya iri kugara yoga, kuti azive kuti izvezve varipo, izvezve hapana munhu anozviziva sei. Vanotori nemunhu anotosvika papi. Utosvika utokwazisa vanhu, wotomboenda woembekeza embekeza kuonana nevanhu, wombonzvenga. Haa, ndipo vanhu vototi haa, zvakaitika uyu anga asipo uyu, akatoita zvekutotonzwawo, asi ndiye aronga zvipi, anga achitokunyangirai achikuonai, wodzoka nehweseri, wobva uya woita mashiripiti yake. Saka dare rangu randiti ndoita sekuita ikoko sechikumbiriro chandongoda mazita chete avazukuru vangu. Ndoita chireverero chekuti vakavabata vose ndavharira bhotoro rangu iri, ndoda kuti nhau iyi ibude. Handina chimwe chandakatarisira, ndakatarisira kudzoka kwavo pano nengozi yavo iyoyo, tozosvitsana kwavachaenda koripa. Ndinoda kuti ndinozosvitsawo kumadzishe nemachangamire enzvimbo ino, ndoisa nawo hurukuro. Ndine vana ivavo ndakavabata mumaoko mangu vachida kusunungurwa, ndo nhau yangu yakakura. Ane paanenge asina kunzwisisa anoda kuisa mabvunzo, makasununguka kubvunza vazukuru, mobvunza ndokutaurirai. Handina wandinoda kupa mukwenzu, handina wandinoda kupa chandiri kupa, handina wandiri kuti iwewe reverera, asi chandinongoda chete kuti mazita avazukuru vangu ndoreverera, ndandoda kungosumudza mweya wavo wobva wandavadzora kuti vatange kurwa nemunhu wani. Zvichatangira mumabhawa ikoko, ndokwazvichatangira. Vanonzi ndouraya inini, ndakambouraya kare. Zvatotanga. Wakambouraya kare, hatisati tambokunzwa kuti wakauraya. Wakuti ndouraya, ndakambouraya kare, wakauraya kupi? Kureva kuti ndokwazvinotangira kupi? Vamwe vachatanga kunzi uyu kudhakwa kwake uku hakusi right, but anenge achitaura zvaakaita sei, zvaakaita. Saka inini ndo vanhu vandakamirira kuuya kwandaita mukati medare renyu vazukuru, ndauya kuzokubatsirai nekurwadziwa nekuparadzika kwaita vanhu mukati medunhu rino, munzvimbo inoyi. Matambudziko iyaya yakura, ndesaka ndauya kuzoita zvipi. Ndesaka manzwa futi nditi mutemo futi unonditendera kutaura kuti iwewe sumuka, iwewe nanhingi ndimi makaronga izvi, movha mabatwa. Saka apa tine vamwe vedu vasingatende, vamwe vanoba vachitotaura kuti haa, tinonzwa kuti munhu akaba anoremara. Kusati handisati ndamboona munhu anonzi uyu akaremara nekuba kana kupenga. Saka ndoda kuti makatanga mazviona mozozvitenda kuti zviriko ende zvinoitwa. Zvoto zvine mazera, zvipo zvinosiyana, kuziva futi kunoita sei, kunosiyana. Saka zvandiri kutaura izvozvi kuti vana venyu muchavanzwa kana vadhakwa uko vakutaura wega nhau dzani dzavo vanhu ivavo. Inini ndikuda kutoti vasati vabatwa, vasati vatorwa nevanotarisa nyika, ndiri kuvada nda inini ndini ndichaita kuti vaende kuno vanotarisa nyika. Nda haatongeka achipenga, anofanira kuzotodzikama wova munhu, wononopiwa murango wake, wozodzoka amunhu. Zvinenge zvazotaurwa mberi, zvinenge zvataurwa, vacharipa, asi haatadzi kuenda kunonodzidziswa. Saka ndinoda kuti vanobata zvakashata vazoziva kuti chakanakira papi, chakashatira papi. Pfuma inodiwa munhu wose, hakuna asingade pfuma, asi matsvakiro atiri kuita ndo yakashata. Ndisaka munonzwa kukurukura ndikutaura kuti matsvakiro atiri kuita ndo yakaita sei, akashata. Saka ndoda kuti ndakabata vana ivava, ndo vandichafamba navo, ndoenda navo kuna changamire wenyika ino, ndaenda navo kuna changamire vanotarisa dunhu rinori, ndivo vandichazofamba navo, ndobva ndaienda kuna teteguru wacho ari papapa muzanda iwowu ari kutuma vana kuti vaite zvipi izvi, nenyaya yekuti ndo vari kuenda vachida pfuma. Vobva vanzi unowana zvakati here, unokwanisa kuita izvi. Pfuma inoda munhu ane zvivindi. Saka zvivindi ndo zvekutanga wapunza ambuya kuti zvinhu zviite sei, zvifambe. Wakaponda ambuya nevamwe vazukuru ubiyakwa, zvakuita kuti zvinhu zvizofamba mberi. Saka inini nedare ndine zvangu zvandinenge ndakatarisa nemagadziro atoda kuti tiite kuti zvinhu zvedu zvifambe. Saka ndo mazwa andogona kukukurukurirai vazukuru vangu, ndo mazwa andinayo. Handina mazwa akakura anoenda mberi. Kana pana anoda kubvunza anobvunza zvake, kana pasina anoda kubvunza, hurukuro dzangu ndidzodzi. Ndinokutendai, ndozadzisa nhau yangu yandoda kuita. Sanongoda mazita chete. Bhodhoro randoshandisa ndeiri, bhodhoro rangu handitorisira munhu, nderangu, ndotakura. Kana makazofamba kuda kuenda kana kuno vanhu vaMwari ava mapostori, titurike ruoko, ndine zvandiri kunzwa, vanongoturika ruoko, asi kuti uzobuda mubhodhoro umu hunge inini wacho ndazviziva kuti ndaakurivhura, ndandini ndinaro. Saka zvekuti anzi tichamhanya mhanya kana kudzokera futi iko kuye tinonotaura kuti zvinenge zvaakufumuriwa kauko. Pakazonzi pakaitwa zvinhu zvakati kune mumwe akazouya. Inde atosiyana nevamwe vanondiziva ndonzi Mariga Zvuru. Zvuru zvanoviga kwete zvidhuri izvi. Zvuru zvemakuva evanhu vanotoita nyaya dzakaita ngedzipi. Ndinogadzirawo makuva yavo. Vaitoziva vaitonditi gomba rashama. Ndetoti ndakati rako rashama rinenge ratoshamawo. Ndinokuita kuti uite semaitiro awakaita. Zvongovirikwa zvakadaro. Saka ndo mazwa andinawo. Vane zvavanoda kubvunza makasununguka kubvunza vazukuru. Vane zvavanoda kutaura makasununguka kutaura. Ndoziva kuti vazhinji vanoti aiwa handingazonzi ndini ndakaita asi aiwa hazvisi dambudziko. Ndisaka ndati basa rangu ndoita ndega. Ndoripedzisa ndega. Akanzi akazviita ndiani taurai ndisekuru Mariga Zvuru. Ndini ndatomira kutozvimirira kuti zvifambe. Sawira ndataura. Tiri muzukuru wangu. Tiri kungoita muchidimbo handika. Pane vari kutaura tiri kuita muchidimbo hatina chi hatina nguva handika. Tinoti munhu akaita chiitiko chakakavadzika panapa ka. Toda kuti timuone live kuti ndiye uyo akaita. Zvidzorere kunani? Zvidzorere nasekuru. Ndizvatiri kuda pano. Tashungurudzika mapurazi muno. Ndatenda. Pamusoro isekuru. Iniwo ndiri kudawo kutaurawo ndichibvunzawo kuti sezvo mati anofanira kuti auye. Ko hazvigoni here sekuungana kwataita ikoku takafusirawo mai vedu nevana vedu kuti ivo kwavo kumbounganwa uzobatwa zvavo. Kumbounganwa semaunganiro ataitawo sekuru. Zvakanaka muzukuru wangu, ndiri kuzvinzwa zvauri kutaura. Mazwi ako ndeyekuti warwadziwa, wabatikana. Asi mazwi andataura ndati nyaya yangu ine magumo yani yayo. Vasina basa tinovapa basa rekuita. Ndopamunoona vamwe vanofamba vachinhonga zvigubhu, vamwe vachifamba vachinhonga mapepa vachiimba vega. Vakashaya zvekuita, vakanonotora zvinhu zvisiri zvavo, vakabva vapiwa basa reupenyu hwese. Handiwapanzwisa muzukuru wangu. Nhau iyi ndoda kuti igadzirisike nenhau yekuti takangoti munhu afe anongofa mobva maenda koungana. Hamuna chamaziva, hamuna chamaona. Ndinoda kuti vanhu vatende kuti vazive kuti mweya wemunhu haungonzi waparara wafiririra. Unodzoka kubva kuvafi uchiuya. Mitumbi yavaenda korongedza yei, mimvuri yavo vafi inenge yakagara iripo pano pamusha. Ndavari kushungurudzika, ndamweya wavo inenge isina kuzorora zvakanaka. Anowanzwisa muzukuru. Saka pandinokumbira kuna musika vanhu, ndinokumbira kumidzimu yepasi kumhondoro dzenyika, ndokumbirira kuna musika vanhu, topiwa makwara yekuti ndikukurukurirei saizvozvi. Kana ndapiwa makwara, ndamwenje wedu uri mberi ndimusika vanhu. Ndakaisa nyaya yangu pasi, ndakabata makwenzi yangu, ndotoyasvitsa kuna musika vanhu kuti hero ndakuenda kuti nonoshandisa mukuyu uya. Zvinoita here? Musika vanhu wotendera kuti shamunga inonorova yononorova. Aiwa ndapanzwisisa. Handiwapanzwisisa muzukuru. Aiwa ndapanzwisisa. Nauye ndinoda kuti vamwe vaziwe, vamwe vaone chiitiko chinorwadza. Kuitwa kwazvo. Ndatakangoti ngazvidzime. Ndisawanzwa muzukuru ndataura ndakati pose patinenge takaungana paya, handiti? Dei matotaura vanotungamirira nevanochengeta mitemo yenyika vatoripo. Ndatovaudza kuti batai mukomana uyu, mubvunzei iyeye. Iwe hausiri wenhingi here? Ndini nhingi. Ko pawakaita zvakati zvakati wakazviitirei? Ninga asiri here akakufonera akazombotaura newe akakuti uri kupi wakati handipo kuno ndine kwandafamba kwandaenda iwe uripo. Wakazviitirei? Ndisati ndikutaura kuti nyaya iyi ndeyemhuri yenyu asi ichadzoka kumhuri yani? Ndotenda. Aiwa ndatenda sekuru. Pamusoroi sekuru. Hunde muzukuru wangu. Inini pashungu dzangu dzandinadzo ndinoda kuti munhu iyeye ari kupa mushonga vanhu ivavo. Munhu iyeyo kana asiriwo muno ngaabviswe mukati menzvimbo ino adzokere kunyika yake yaakabva. Nokuti anyangadza nyika ino. Izvi zviri kuitika izvi asati zvamboitika rinhi narinhi kubva tichiri vadikiwo tichikura taifamba nzvimbo yakareba kubva uko kuringa kuti tichienda kunyangavi kuchikoro netsoka. Nyangwe hondo yaiitika yakapedzera kuitika apa. Taifamba taimhanya asi hapana zvataiitwa apa. Taifamba. Munhu iyeyu ngaabve mukati menzvimbo ino. Izvi ngazviitike zvibude pachena nokuti zvatirwadza. Zvakanaka muzukuru wangu. Ndisakawanzwa kutaura kwangu ndati ndiri kuda kuti nyaya iyi yakabuda ndakatora vanhu vangu. Yakabuda ndakatora vanhu vangu ndoda kuenda navo Kuvatungamiriri wenzvimbo ino ndokurukura ndinavo ndo zviri kuita mhuri yenyu, handiti? Akakonzeresa kuti zviitwe izvi ndezvepapa, handei tinonosvika kuna godobori ivavo totaura kuti heroka, ndimi muri kugadzira chuma, tiudze kuti mukuchigadzira sei. Simhondoro dzepasi tinouchira, toisa mafembo pasi, togadzira nhau yatinogadzira. Asi iwe unononzi enda unonotsvaka ropa uko, unonotsvaka masoya minzuko, ouya kunoku wosungirira chitambo ichi muchunomu, watakura bhande rako kwawaenda kwese uko unonoputitsa mari, wadeura ropa revanhu, zvinobatsirei? Saka tinoda kuti tisvike pane munhu upi? Saka handikwanise kusvika vanhu ava vasati wauya, ndandiwo vachapupura kuti uyu ndiye akatipa, ndiye akandiudza kuti tizoita izvi. Vanoona zvekuita nazvo, oona zvekuita nazvo. Ini ndatumwa chete kuti ndiuye munyika inoyi ndizofumura nhau idzi nekudzibuditsa pachena. Ndozvandawira, ndisaka ndati handina munhu wandikupa magwenzu, handina munhu wandinoti uyu ndiwandichapa mushonga kana kudii. Ndauya kuzofumura nhau ipi yobuda pachena. Ndisaka ndati nhau yangu ichanakidza iri mberi. Ndakana vapo ndinenge ndinawo, vanenge vakuda kusunungurwa, hama dzakuda kuripa, handiti? Munozoripana, asi nini rangu basa ndapedza. Ndokukurukura, ndisaka ndiri kutaura kuti kuri kunongedza, ndetonongedza. Ndakuungana kwamwe makaita muchichema, vamwe vachifara, vamwe vachidii. Iye anga achitonzwawo kuti zviri kunzi chiko. Wapapi mukuronga, vombobuda, vononowanda wanda uko, wodzoka futi kuti pane zviri kutaurika here. Saka pamapedza muchitoti tafushira, tafushira, maakuonekana tapedza vepai. Vatoti zvangu zvaita sei? But ndanga ndichimuona. Ndisaka ndataura kuti kana kunongedza dare rinonditendera kunongedza, asi nezvandakuda kuita aiwa zvinhu zvichaita kuti nhau ifambe zvakanaka. Ndiri kuda kugadzirisa riri mberi rinouya mangwana, handiti? Vaya vanoti haubatire mushonga, hanzi mushonga haubatire pasina ronda, handiti? Iri wakarigadzira wega kai, unotonamirira ipapa, ndopa uchatangira. Ndachikumbira vatinyorera mazita evazukuru sekutaura kwasekuru, tichifanotaura nevari kutaura kuti patinongopedza mobva mapa vasekuru mazita. Muzukuru wangu uya tinyorerewo mazita ari kudiwa nasekuru, ari kunyora pachipepa. Zvakanaka. Tinotenda. Mazita chete rinoanira gogo futi here? Ese ari matatu. Tinotenda. Regai tipe mukana kuna mukoma. Pamusoro iyi sekuru. Rakanaka vazukuru. Ndinotenda kuuya kwamaita nechiitiko ichi. Saka nyaya ndikagona kuvimbisa ndakamira pano. Ndiri mukwasha panapa. Ndine mwana mumwe akaparadzika saizvozvi izvi. Asi ndiri kuti dai mudzimu yacho kana iri ndiyo yapa kuti mutinhi umuye pano, chokwadi chakabuda pandiri inini ndakazvimirira, zvabuda pachena. Makasununguka kuti ndikutsvage mombe diki yandokupai, kukutendai kuti ndawana munhu andipa ronda riri kundirwadza. Ndichakupai foni dzangu nhamba, ndichakupai foni nhamba dzangu. Zvabuda totaura, tonzwa kuti todii, nekuti chiitiko ichi chikutikadzisa zuva ranhasi. Asi atazvisangana toita zvokunzwa kune vamwe, asi nhasi zviri kwandiri. Saka ndineti sekuru, itai basa. Ndotenda inini ndikutsire nhamba dzangu dzefoni titaura zvakanaka. Vanhu ava buda. Ndotenda. Aiwa, tinotenda. Pachine mumwe here? Kutenda hakurambidzwe, asi chandoda kuzivisa ndechekuti sekuru vauya kuzokubatsirai pachena. Havana chinhu chavanga vati vari kuuya kuzokumbira kuno kana kubhadharisa, handiti ka? Asi kumwe vanobhadharisa. Asi kutenda sekwataurwa nemukuwasha womuno, aiwa hakurambidzwe. Kana vanhu aona mari dzavo dzakaruda sei ada kuona, handiti ka? Tinotenda. Vada kuzosarawo nenhamba dzasekuru tichadzidedzera, mozopota muchingoita sei. Anetswa nevaroyi mumusha make. Ini ndinoziva vamwe varoyi vakastroka pano pachiweshapo, taenda navo parufu saizvozvo. Ndotozvipupurawo. Vazimbozvitaura saizvozvo kuti munhu ari muno ngaareurure ega, akabva aramba. Vakaramba, zvikanzi tokupai mazuva matatu. Mushure memazuva matatu foni yakauya, zvikanzi gogo vastroka. Mushure mezuva rechina zvikanzi bavanguru vaakuzviitira, nekuti yanga iri tag team yevaroyi. Saka chakusiyirai nhamba. Inini nhau yandiri kutaura pana nhau yandiri nhau yandiri kutaura pana sekuru inhau diki diki ndeyekuti sekuru vanhu vakadai vakafanana nemoskito raruma uye raruma tingazare muzvipatara nemarariya sekuru. Ngaakurumbidzwe kutswanywa musoro mamoskito asati aruma vanhu vakawanda nokuti ipapa patime inezeti sekuru zvinhu zvedu zvafamba zvakanaka vanenge vambotswanya vanhu vakati wande asi ngaakurumbidzwe kutswanywa mamoskito aya ndechichemo chandinacho kuna sekuru. Nguva ndeyedu, nguva ndeyedu sekuru ndevenyu handiti ka chakupai dai kwakuri kunzi mavaita zvekungovakoka zvekuvasumudza kuvasumudza kwacho panodiwa mathousands akawanda asi imimi mawanirwa nyasha kuti sekuru vauya nepeturu yavo kune vanhu vavasingaziva vasina kukama navo asi vangonzwa kukanzera achitaura kuti mudunhu mangu mashata vakati all right ndinouya vasiya vanhu vari paqueue kumba kwavo vanga vachida kuvapa basa vachivabhadhara mari asi vauya kuzosunungura imimi aiwa ngatimbovaroverai maoko. Muzukuru wapedza here? Oh, achiri kutsvaga chinyoreso. Tiri kuda vanhu vanobvunza musatye sekuru ndevenyu handiti ka tiri kuda vanhu vanobvunza vanoda kudzidza vari kuda kudzidza zviri kufamba sei tiri kuita sei sunungukai kutaura kana asi kana mapedza kutaura tosiya nguva kuna sekuru voita zvavari kuda tichimirira muzukuru achinyora regai tiudze sekuru Dickens vatipe phone number mugadzire mugotipa phone number yasekuru garai mune mafoni mugotora phone number dzasekuru uyai mumire taurirai mukomana ane chivhitivhiti chake taurai sekuru ini ndiri kukumbira kuti inini ndini munin'ina womufu tanga tasara tiri vatatu mumba medu saka patasara vaviri zvino inini zvandiri kuda pakarapa ndida kuti munhu wacho ngaabude ataure chaakavaurayira nokuti isi mhosva yatisi kuiziva. Tinotenda vataura shungu dzavo. Sahwira wagogo ari kupi? Sahwira wagogo ari kupi? Ngavambouya vataure uyai mutaure takamirira zvinyorwa uyai. Zvatanga makaona zvatanga musabate kurova kana vemutemo wakabata wakanonovharira havana zvavanenge vachiita ndahana chaanonzwa ndanga apfekwa nemhepo munhu akangoparara atofanana nemunhu akaparara saka toda kumutora tomugadzira wova munhu kana achitongwa ozotongwa achitoziva kuti ndakuchitongwa nenhau yaizvo zvandakaita sei zvandakaita saka makabata muchirova munongouraya futi ndisaka ndati musabate muchiita sei kana pandataura pai pai ndichitaura ndisaka ndisina kuzopedzisa kukuudzai mazita kuti ndinhingi nanhingi ndamumwewo akaendawo kuonowa kuti todhakwa tese asi todhakwa zvakasiyana ngoti haa but angajairire handei tinonomubata munomuuraya chatiri kuda kuti chibude chizodzidzwa nauyo nauyo hapana chaita sei chadzidzwa kunongonzi kune munhu akauraya vanhu uku iye akazongourayiwawo zvokoperawo zvakaita sei zvakadaro uyo achauyawo futi kuti haini ndakauraya manje handibva ndagara mueriya zvaaita izvi ndotiza kuroti anoita izvozvo obva asuduruka uchinja nzvimbo saka nhau yatiri kuita ndekuti kana aita zvizvi zvatataura izvi zvekutanga kuita musara munhu wese achiona newewo uri uda kuenda mangwana kunonopiwa chuma unotaura kuti anga chipfuure zvacho ndotsvagira changu ichocho chekutamburira handiti saka ndo mazwa andinayo kana pasina vamwe vanomubvunzo ndinokutendai vazukuru iyi nhau iyi ndinoita ndega chendingoda kuti ndipiwe mazita nekutenda kuti chiitai ndandinozoda kuti muzonditsvaga futi kana zvinhu zvangu izvo zvaita sei zvaita saka kana musina kutenda munozongonyarara munhu achiita zvaari kuita saka ndoda kuti kana zvaita tozoita saizvozvo ndokuitai kuti munhu ari kuita zvinhu izvi asudurutswe munzvimbo munomu nachangamire wenzvimbo inoyi vasudurutse godobori wavo akauya kuzorarama ari munzvimbo ipi inoyi achitsvaga pfuma achiita zvaari kuita. Kureva kuti kana ndaenda naye kumatare ikoko ndokuchazoita kuti atenderwa kuti anofanira kusumudzwa kuti aiwa chisudurukai, izvi munonozviitira mberi. Kana mutemo uchitenda kuti ndiwe uri kutuma vanhu kuuraya, uri muurayi, vanongoita sekutaura kwazvinenge zvaitwa sei zvaitwa. Asi ndinoda kuti tikubvisirei ari kugadzira zvinhu zvipi. Ndamakamuvanziridza makamuchengeta muchiti ha ndo ari kuita kuti mari dziputike kunoko. Muchadziperera mari idzodzo, munosara musina madzimai, munosara musina vanasikana. Ndapanodiwa ropa anongonzi uya takamubata ari ega uya haana kwaanoenda kunonotaura. Kupedzisira kwacho vachangwara vachatadza kufamba. Kana imimi munongonzi kuti pane mudhara akavhariwa maziso apa akasiya achekwa chekwa, kureva kuti zvatobatira kuvarume futi. Ndamakatarisa kuti kwose kuri kuurayiwa kukuurayirwa vakadzi nevana. Hanzi mukadzi anga nevana wake, mukadzi nevana. Ndo mafambisirwo azviri kuitwa sei hazviri kuitwa. Saka ndo mazwa angu wazukuru wangu. Ndatenda. Kana pane vanomubvunzo makasununguka kubvunza, kana pasina ndinokutendai wazukuru, torongedza nhau dzedu zvakanonodaro. Rogama. Totenda. Zvakanaka. Chakurira bhodhoro wangu tinonorouchira. Ava ndo vanoitwa Sekuru Marigazvuru. Kune vasevha manhamba enyu nyatsonyorai kuti Sekuru Marigazvuru. Nesuwo toda kukutendai nekutitendera kuti tive tichipinda munharaunda yenyu. Isusuwo tinongotaurawo kuti Mwari vakunyaradzei panyaya yakadai yatora vanhu vatatu, Gogo Megina nevazukuru vavo Stacy na Aliet, handiti? Tiri kuti Mwari ngaakunyaradzei. Sekutaura kwaita sekuru, kana zvakange zvaitika ngatisiyirei nyaya iyi mumaoko masekuru chero tikazviziva. Nongedzerai henyu muchitora mavhidhiyo muchiti ndiyeyu kana achitaura zvaanenge achitaura, handika? Nekuti ukarovawo futiwo ngozi ya ukauraya ngozi yako yakupi kwauri, kuvarume ndimi mune masimba, musarova. Uye izvi kutaurwa panapa zvinenge dambe, asi maresults tofanira kuaona tese tigozotenda, handiti? Kuti nyika ichine vanhu vanogona kutibatsira panyaya dzakadai. Ukama hwenyu hwanga hwakamira sei baba? Na gogo Chizevo. Zvakubatai zvakadii kusangana nerufu rwakadai? Kubata dhanizi kwangu washaiwa mumwe chinhu chinorwadza, chinhu chinorwadza hachisi chinhu chokujaira. Ndobata tichitoti izvozvi akachengetawo musha uno nekuparara kwakaita mukoma, ende kurwadza kwacho mukoma ndiye anga ari hwani munoka nababa vedu. Saka firo yavaita iyi yasiya vazhinji vasina mate mukanwa, vakaomerwa. Munoti zvingaitwe sei kuti tisasangana nezvinhu zvakadai munharaunda ino iyi zvekare? Ndinoona sekuti nyaya iyi inenge yataurika. Vamwe vachiti hurumende dai yaona zvekuita. Kuna masoja, kuna mapurisa, kune chii zvavanga vachitaura, kutaura kuti hurumende vachiitira kuti vanhu vawane kubatsirika, vanhu ivavo vabatwe, handiti ka? Ndozvandinoona kuti inini zvingangoitwa kuti zvirerutse dunhu rive nemhepo yakanaka, yekuti vanhu vachifamba vanofema mhepo yakanaka, vachifamba vanofamba vasingatyiri upenyu. Aiwa, tinotenda. Tingati gogo mudzimai wenyu Megina vanga vari munhu akaita sei? Maiguru actually handina kana chipomerwa chandingati ndingaita nawo, nokuti mudzimai anga ari mudzimai wedu. Handina zuva rimwe randakati ndakanesana naye kubvawo patakazivana apo kusvika ipapa napa ndichiuya ndichimirira nyaya idzi kubva pakushaikwa kwomukoma nokurwara. Hatina patakakanganisana kuti ndi murume nomukadzi takanganisana, kana maiguru nabamunini tatadza kuwirirana. Handidi kunyepa ipapo. Munovarangarira nei gogo Megina? Kuvarangarira, ndingangoti kuvarangarira kwandingangoita nako, ndingangovarangarira nokuti Munhu dzimwe nguva vane mazuva vanga vachiti vakaona paita mazuva vaigona kuti ha pamwe makadini. Saka ndikuti munhu anenge achida kuzivawo kuona kuti vanhu zvavari nokuti aiziva kuti ihama dzedu ndo hama chaidzo. Saka munhu aidawo kuwana vanhu sei vavo chete. Aiwa, tine urombo nekurasikirwa nemudzimai wenyu nemafiro akadai. Dai manga muri kuwana mukana wekuti maivataurira, ivo vachizogona kurwa hondo yavo, maivaudza mashoko ekuti kudii kuti vazvirwire? Adzimai Nemafiro avaita. Zvazvinoita manje ndizvo kudai, zvine kakubata kwazvinoita kwandiri inini, zvingobata hama idzi, asi chinozobuda pazviri ndizvo kuti munhu kana uchinge uchinamata, inini ndinonamata, handiti ka? Tinotenda. Ivo vanga vachinamata. Tinotenda. Pane mashoko amwe andisingagoni kutaura, anenge ndava kutongera umwe munhu. Handigoni kuti nhingi kana kuti munhu dai wanga afa, nokuti ndava kuverengawo kuti iye munhu kufa kwake ndava neniwo ndiri, handiti mazvona? Anotonga ndini. Saka indiri kuti nyaya iyi Mwari ndivo vane chokuita nazvo, ndo vane matongere avo, ndo vakasika munhu iyeyi, saka ndo chinhu chacho. Aiwa, tinotenda nemashoko enyu. Gogo, makapedzisira kuvaona rini? Ndakapedzera kuvaona chiro uri muna 29. 20 29. Oh, right. Wanga uri musi weSaturday, mukatombokurukura navo? Ndatokurukura navo. Marasikirwa zvakadii? Asingatoiti, ndinotorwadziwa kozi ndiyanga ari mubereki wangu, zvese zvizhinji ndaisiyana navo, kutondiudza kuti kuchikuru kwainonzi kupondwa vanhu, famba kwakachena, but isingazivi kuti zvakuzotendeuka kuenda kwavari. Munoti vanhu vakadai vangaitwe sei? Vanhu vakadai kana vakabatwa vachiona vaurawa, kuti munhu wauraya waurasika upenyu hwake, handiti? Anoda kuraramawo zvawaita. Ndatoti munhu akadaro anofanira kupiwa mutongo wakakodzera, because haisi Haisi nyore. Aiwa, tinotenda. Unonzi Taurai Chizema. Uyo achaita ihanzvadzi yedu, anonzi Megina Chizema, anogara munzvimbo yeNyakapu. Mwana Mungati tsananguro pamwe chete pamusoro pekurasikirwa mai ava, vanga vari vanhu vakaita? Amai vanga vari munhu akasununguka, asingatsakira munhu, ari munhu anofanana. Kashamisika chaizvo chiitiko ichi, sei chadai munhu mhuri amai vangu ava kusiya vamwe nevazukuru. Saka Mwari vava vazvirodze vanasekuru vangu zvakairapa kuti amai vangu vanga vachigarawo nevazukuru vavo, vakashaya vanga varapisirwa kudamuei kana kuti vashedzera kuti kumi misha yacho iri parefu, saka chiitiko chakashamisa. Ndikanzwa shoko iri uchitawana abatikana, akatanga kunditi nedzenhamo, akati dzeiko ndikati pege ndezvandazei varume vangu vachitaura, ndobva ndati kuna Megina, saka amainini vaya pano mumwe ndiye chete gara vega pasango payo, saka svika mabhangi. Kuti vadzivirirawo chiitiko chinoitika chadarika. Urombo chemainitarira Tingati madzimai ese munhu akakura pavo, saka zvinhu zvakandiwesa hana nanhasi. Ewo, ndaenda kumochari kumatora, asi ndopandanyatsogotsera zviwada. Ini ndinogara ndinogwesa shoko rakasvika kwapera mazuva 3 akatanga aforward message yakaiswa nemusi ndaona message yakamanga, ndabva ndafunda kuvaita iligo message. Ndandabatikana, ndakukwanisa kunzwisisa aita kusvika ndanyatsomazoita kurwanzi vaenda kuHarare. Ndinobhoya kwamuri sekuru vari panapa. Tomboti sezvikuitika kuno, vagari vemuno vari kuti zvoitwa sei? Kuona ndanzwa vazhinji vachitaura shoko rekuti vanhu vanogara kure nakure, zvingaitwe sei kuti njodzi dzimiswe, uyezve musasangane nematambudziko akaita saaya umimi makazvitarisa? Inini maonero angu ndachiona kuti sezvo kembi yedu yemapurisa iri parefu, ndachikumbira kuti dai hurumende yeZimbabwe yakwanisa kuisa masabhuku munzvimbo padhuze nepadhuze, kuitira kuti panoitika zviitiko nzvimbo pakadzika kuti pane munhu anofungidzirwa kuti anofanira kunge asiri munhu imomo, mapurisa anofungidza kutorwa osvika panzvimbo nenguva, nekuti kembi yedu yemapurisa iri kurefu kuGuruve, almost kuma 23 kilometers kubva kuno kwatiri kuna Muzuva kuNyakapuke. Saka ndachikumbira kuti pakwanise paevery district pakwanise kuiswa kana masendazi 2 emapurisa, nyangwe kuti rimwe pakati, rimwe kunze, rimwe kunze, kuti tibatsire pacommunication. Muchitaurawo nevanhu vemunharaunda, nhai yavabata sei? Vari kunzwawo sei? Ndanzwa vamwe vachitaura kuti vanenge pane pavanga ari kuitika tichienda mberi, tichafambiswa sei? Kunewe vanhu vari kuti toita sei kotorwa matanho kuitira kuti pasaitike? Inonondisona saizvozvo, mukati menyika ino kune vakatumwa munyika yeweya kubvira chivanhu nemapostori. Saka tichikumbira kuti zvinhu izvozvo pakava nechiratidzo zvinogona kuita sekuti zvinodzimurwa, nekuda kwekuti zvinhu izvozvo pakasava nevanobuda pachena kana vanombobiswa pachena, zvinogona kuita zvichiendera mberi, sezvo pasina panguva yakaoma yekuti masango apfirira. Zvakatsikire kuti kana kune vanonyatuna vanogona vakatumwa munyika yemweya kuchivanhu nechipostori vabate basa nhubu idzi dzibatwe dzibude pachena ndizvo reZimbabwe. Imimiwo sehanzvadzi mukunzwa sei semhuri yekwachizemuzvanadzi zviri kubataiwo sei uyezve munoendera sei vanhu venyu vachiri rakakura sei? Hazvidi kutibata zvakanyanya nokuti vende rasiiwa nagogo iri akanga ari munhu mukuru aitipawo mazano ekuti musha unegara wakadai vana guti uyezve munhu wekuti anenge munhu akawana mazano kubva kunana baba semunhu anotungamira kunyange tiri vanhu vechirume kuti tinotungamira asi munhu aitipawo advise achiteererawo zvatinotaura sehanzvadzi dzake uyezve pavazukuru apa vanhu vekuti taita zikati hanzvadzi yedu achachengetwa nevazukuru sekuti vazukuru vaigara chikoro kuti vazukuru vakadzidza vakadai vachasimudzirawo upenyu hwehanzvadzi yedu tibata kwazviri kutiita hungu apa zvinenge tikuda zvatibata asi tine nguva yatiri kutasira munhu wese yatiri kuchema isusu sevana muno mugumi yekuti ko pachazekura chibage kusvika chibage chikurira mwana achaenda kumombe tichafudza chirudzii mombe uyezve zvibage tichaita sei nekuti mabhinya achahwanda muzvibage vakuita mabasa evanhu uyezve ndichizokumbira kumadzimambo tine chivanhu chataita kudhara kutsipika zvinhu zvakafanana nezvizvi hatichanyatsokuziona kuti zvinhu zvayo zvamira sei kuti madzimambo ngaadzokere chinyakare chekuenda kunokumbira chinhu chinonzi guruve toona tikagagare sei kuti titsipike zvinhu zvakaita seguruve nokuti guruve hariwirirani neropa nanhasi kuno guruve hatibvumidzwe kana mucheka mumakomo nekudii nekudii asi nhasi uno zvinhu zvakungoitika raropa rakudenga hamene tichararama here pamvura nokuti tanga takapikirwa nechivanhu chedu kuti hatife takasunza zvino takudeurwa patiri sevagari vemuno muguruve Mungapatsanura ipapo kuti vazimbabwe isingazivi zvinoitika kuno kuti zvanga zvakamira sei zvai kukosha kwekusadeurwa kweropa tingati ndiani atingamhepfu uyezve tsanangura kuti zvaifamba sei imi semuzano muno Tinogara pasi nemadzishe toita chivanhu chedu chatinoita vachikumbira masvikiro kuitira kuti vanodzivirira mhondi dzakaita sedzii dziri kudeura vanhu ropa kuti dzinongonzwa kana chimefu nekuti vanenge vachiziva pekukumbira. Tingati tivanani vakukonzwa nei kunyanya idzi? Kune nhuku dzikuuya dzinenge dzichipinda dzisingazive mutemo wekuno dzekuti dzinongopinda munzvimbo hadzichaziva dzichiuraya chivanhu chemuno zvakafanana nezvekuti munhu anenge achingoti handingofamba muZimbabwe ari kuita munhu chikorokoza anouya achiuraya nzvimbo dzakafanana dzeidzo dzekuchengetedzera chivanhu madzishe kana masabhuku anezoziva vanhu vekuti vanenge vachingoti ndiri kukorokoza apa akorokoza apa isiro mukorokoza munezobuda zvinhu zvakafanana nezvizvo. Zviripo here zviri pamwoyo penyu semhuri zvamunoda kuti mhuri yeZimbabwe izive zvatisina kubvunzawo pamusoro penyaya zvamunoda kuti zvibude vanhu vazive zviri padivi penyu? Mhuri yeZimbabwe zvinhu chiitiko chatiitika mumusha medu ichi chakatanga chiri mune dzimwe nzvimbo dziri parefu tichingoti ndezvekurefu tichitati hachitisvikire asi nhasi uno chatisvikira isusu mangwana chiri kwamuriwo futi mhuri yeZimbabwe ngatiise musoro pamwe chete sekuisa kwatiri kuita mumwe ari kunzwa mumwe atati chiri kuguruyo asi vanhu ivava hatisi kuziva kuti vachasvika kupi neramangwana ngatigare takaisa musoro pamwe chete tikumbirawo zvakare kuhurumende kuti vanhu vatisingazive tichitenderwa kubvunza zvitupa kudai kudai nokuti wakabvunza munhu zvitupa anokuudza kuti wakusenza kwaregistrar general kuti tizoendesa namapurisa tikakavadzana zvakunetsa asi andikumbirawo kuti hurumende ipe masimba masabhuku kuti tikwanise kubvunzana kuti nhai unogarepi unedii unedii zvakafanana nezvekuti ndogona kuona munhu akafa ini handamubvunza kuti unegara kupi ndakuenda kunoripota kupolisi asi nokuda kuti handina kumubvunza handizive munhu kwaanegara asi kana ndichinge ndamubvunza ndati anoo munhu ndakambomuona nezuro akati anegara panhingi anenzi ngana anenzi ngana zvati atibatsirani tikudumbidze kuidentifyana mumwe munhu anenge atizawo mhosva dzaanenge atizawo mapurisa akuziva kuti munhu tinaye kana ari mupenyu ndaziva ndinhingi kana asina chitupa ndakuenda kune vanoita zvemutemo kuti no pane munhu andadai vamundibvunzirewo munhu uyu. Touya kwamuri penyu ari penyu. Inini mashoko angu ndeyekuti dai zvaikwanisika kuvabatsiri paita mubatsiri anokwanisa kuita mashura nemapiripiti mukati menyika ino kuti nhubu idzi dzibude pachena. Ndozvandanga ndichikumbirisa kuti kana kuna ana sekuru vanonzwa munyika yemweya nokuti nyika yemweya inobatanidza chivanhu nechipostori kana kuna ana sekuru vakadaro vanoda kuti vazikanwe nyika ino yeZimbabwe makasununguka kuti batsirai semhuri yekwaChizema kuti chiitiko chibude pachena nhubu idzi dzibatwe tizive kuti ndavanani. Ndouya kwamuri zviri pamwoyo penyu. Ne kubva pamwoyo pangu ndikumbiriso dai zvaibvira pane vanokwanisa kuita zvechivanhu kana kuti zvechikristu. Izvi zvaguma pano kusaenderera mberi. Nekuti zvamunoona dai miti yapfirira, zvibage zvichakura, foga dzichakura, vana vari kuenda kuzvikoro, ndodzidza kuenda kuzvikoro. Saka dai zvaibvira izvi zvagona kukamuka iko pano tagona kubatsirika. Kumbirisa kuvakuru venyika kuti vatibatsirise zvikuru panyaya yakadai kuti kana vane chikoro vazobatsira vakuvhara chikoro chedu tinoita kuti kuseni kuperekedza vane chikoro tinekwana kunge kuti vakumuka vane chikoro munhu anotobuda kunotambira vane chikoro vapesera pasina kana mwana wechikoro ari kuenda vechi netsoka saka tiri kuda rubatsiro rwakura chaizvo kuti vatibatsire kuhurura kuchedza kuti zvinoperera papi kuda chibage nefodya ipachaziva kuti chemira papi kana kuti tiende kumvura tainoona kofudza mombe hatichatomboenda kure tinongodzengerana mombe padhuze ipapo saka tikukumbira kuti dai vatibatsirawo. Hatisingazive pamhuri pane angatipa here update yemapostmortem kuti zvabuda musarudzo zvakamira sei zvinhu pari zvino? Papostmortem pataenda kupolice tanoona kune maresult emwana mudiki ari kunzi akakuvara musoro ane mbonje. Tasanganisa kuti pfungwa neropa zvisangane ndo zvakonzera rufu rwemwana, asi vamwe havana kukwanisa kutoreka, vatozotora masamples anonzi aenda kulab through CID. Izvi zvichabva ikoko zvekare neCID kuya nekupolisi pamwe neCID kupi ikoko zvizotisisa kuti zvii zvabuda. Tiri kuona panapa hatina kunge tichikwanisa kunge tichiita body viewing. Chikonzero chii? Chatadzisa kuti body viewing iite kuti vanhu vanga vabeyond like vanga vaticomposa dzimwe dzenguva, saka zvekare state yavo yaita sei yanga yaita sei yachinja, vadevelopa mablisters matuzi matuzi akanyanyisa, mamwe acho aita akanika kukwatuka, yaita kuti even nechiso chavo chideformeka. Zvekare mushonga washandiswa pakuspraya kuti tigone kuchengetedza hama dzedu idzi wanzi tisangovhura vhura nokuti wanga wenguva pfupi, vanga vakavapiwa mainjection, asi tazotsvagirwa zvekare kutsvaga mushonga watonzi titenge wekuti vagone kusprayiwa chabata mweya uyu kwenguva pfupi iyoyo tavharira zvekare chikofi. Saka ndozvatadza kuti tichivhura kuno mabhokisi ayo tanzi musazovhura vhura, kana dai mukavhura chamuchaona ichi imi mabhokisi kuti zvazviri izvi hamuna chamuchaona akuidentify, havachakwanisa kuidentifyka vanhu vachikwanisa kunamira zvaita vese. Saka ndo zvataudzwa izvi tigone kuchengetedza hama dzedu zvakanaka takasununguka tisina kuvhara mhiko. Regai titeedzere mutemo kana nemi panapa taviga hama dzedu zvakanaka, hapana amboisa munhu apo. Mumwe mubvunzo wangu wekupedzisira ndewekuti apa tiri kutsvaga zviri scientific kuti tione kuti chii chakaitika kuna gogo uye pamwe chete nevanhu. Tanga tinoda kunzwisisa kuti ziso revanhu imi makaona vasati vatakurwa kana kuti vakakuonerai vasati vatakurwa, mitumbi yavo yanga yakamira zvakaita sei? Makaona mainjuries akadii? Vakaona mainjuries vanhu vasati vatakurwa, zvekare mablisters aya akanga achiramba achidi aioneka, zvekare kakusatadza kufumika kemafisi kanga kavepo, vanhu vanga vatanga kuzvimba. Saka izvozvo zvakaramba zvichienderana, zvakaratidza kuti munhu vanhu vakaita zvinhu vaine unyanzvi hwakashandisa pane zvavakatosevenzesa vanhu nekuda kuridza evidence kuti musatoreke even kana mafingerprints kana zvimwe zvezvinhu, nokuti kungobata ganda raiswawo kuti hapana chinhu changa chaoneka. Zvavhiringidza futi postmortem futi kubereka kunze kwezvakazvivhizhwa sembonje yazodhonza madhokota kuti vatarise mbonje zvaita izvi damage yaini yakakura zvakadii, ine madhigiri akakura zvakadii, mukati makakwara zvakadii, mazooneka pfungwa dzakaita sei dzakasangana neropa, asi zvimwe izvi zvatadzika kuoneka nekuda zvakasiyana. Zvatadza kuziva kuti chii chakashandiswa nezvife rudzii. Acid here chii chaita kuti vanhu vakasika kuvhiringidza kuti munhu anoita angaita mablisters, matools matools akakura zvekutovhiringidza even chiso chemunhu. Pane zvakatoseenzeswa. Tinonzwawo zvekare kuti mwanasikana, handisozva ndiStacey here, anotaura kuti chipfeko chake chemukati chakanga chakadzika chiri kumakumbo, uye mapfekero evese musi wavakatakurwa zvanga zvakamira sei? Inini ndichidzwa zvinzi chipfeko cha chimwe changa chiri pasaidi, zvekare uyuyu chipfeko changa chiri kumakumbo, asi zvichitaridza zvaratidza kuti vanhu havangabhinyiwa vese nekuti vamwe vanga vasina vakatobhinywa. Zvoratidza kuti vakabhinywa ndo zvaoneka. Tanga tadza kutadza kuti titaure zvizinyatsobuda postmortem, final postmortem, asi takuzviita kuti ruzhinji rweZimbabwe rizive kuti ndo zvakaitikapo. Hatisati vanhu vakabhinya ava yakanga iri shungu yekuda mukadzi kana vakadzi here, vanhu vane zvavaitora havangangoperera kukubhinya nokuuraya, asi kuti kuda vana ava kuda vakaziva vanhu here zvaita kuti tisati vauraye, kana kuti vaida vaidiwa vana here kuti vaitwe marituals, handichaziva. Asi kuti zvechokwadi kubhinya vana vakabhinya, zvipfeko zvavo zvakazoiswa pasaidi. Kufunga kwedu sevanhu venyama, tingati pane here vanhu vakaita, kana kuti munhu mumwe chete akasvika akavharira vanhu ava mumba akaita zvisionekwi nevanhu vatatu ava vari mukati meimba imo? Imi muri kungovhisualiza chii chamuri kungofunga kuti aizviita sei? Isusu tichiita tsvakurudzo yedu isusu, tasvika panzvimbo pakaonekwa paine siporo yemotikari yaisakidza kuti mota inogona kunge iri mota diki dzakaita muzera yemaHonda Fit. Yakaita sei yakasvika ipapo ikatoziva kuvhesa ikabuda yakaenda. Of course mvura yakamwaya mwaya, but siporo iyi yainyatsooneka kuti ai zvaitika izvo izvezvi. Mvura haina kunaya zvakasimba. Paitika chiitiko ichi vanhu vanogona kuva vanga vachitori nemoto, kuda kuti zvinoratidza kuti vanhu ava vakasvika vakabhinyiwa. Dzimwe dzenguva mavakabhinyirwa nemavakazoiswa nzvimbo dzakasiyana, nokuti vaiswa mumba mavanorara vakanorongwa pamubhedha. Marongero avakaita handiwo marariro avanosiita, vanzwisa? Ende pamariro avanga vakaita, gogo ava vakatobudisa tsvina kuti vakaita zvekutodzipiwa, even makaratidza kuti pane kudzipa nekuzvimba zvakaoneka kuti vanhu ava munhu akanga asiri one. Zvakatikoshera kuti tizive, nekuti kunyange kuferefeta kwemapurisa vanoshandisawo isusu vanhu vanenge vari munharaunda uye nemaonero atinenge taita. Saka tatingotora mukana uno wekuti tikubvunzisisei. Handizoti sekutaurai pane zvimwe zvamuda kuwedzera re pane zvasiyiwa nasekuru maringe nemaonero atakaitawo isusu nemaziso enyama takamira scientific result yemapostmortem iri kunge ichiitwa. Inini maonero andiri kuita ndeyekuti tichimirira maresults ekuchipatara, ndanga ndichikumbira kuti nyangwe munyika yemweya, nyangwe nevanoita zvechivanhu, munokwanisa kutipawo humwe umbowo hunogona kubudisa pachena kuti zvingabude sei kuti ndiani akaita. Kwaitika izvi kupangu pa30 chichi chaitika, saka tiri kutoti dai zvichinzi nhasi chai mutemo waitwa, inini kana vakatoti vashaya nehenga vacho vanotora ini ndoenda ikoko ndinozviita. Garai mataura zita renyu pamwe matowana basa. Tafadzwa Musori. Vanhu vemunharaunda inei zvavabata zvakadii nerufu rwemitumbi mitatu munguva ino yezhizha? Zviri kubata vanhu zvakanyanya, zvokuti patiri pano vanhu kumira chete kungotarisa, vava vachiita sekuti vanhu, asi vanhu vabatikana nechiitiko chiri pano. Kunyange zvaimboitika kumatunhu, asi chaitika pano chiitiko ichi chabata vanhu zvokuti kusvika kuvana vadiki vari kutadza kurara. Izvi ndiri muzukuru wangu wandanzwa achinzi ari kuti handisi kuda kurara pasi mudiki, ndozoitwa zvakaitwa kwamachaya. Kureva kuti zvabata kubvira pazera kusvika pazera repamusoro, vanhu vari kubatikana kunyanya. Zvoitwa sei? Taikumbira kuti kukumbira chaizvo zvakanyanya vakuru, hurumende nevatungamiriri vanotungamirira vachisvitsa mashoko, takumbira nemaoko maviri kuvombera dai vatibatsira. Taifungira kuti chiitiko chiri kuitika, munhu akanzi paitika zvakati, vanotumira mapurisa anouya. But mapurisa ari kuzouya after zvinhu zvaitika, vauye vobongotaura navo, vadii vodzokera. Taichikumbirisa kuti ngavaise mabhesi vanhu vambudzi atogara vari kuoperation, vachinzi vari kuitika akabva kuofaninda operation avo. I think kuti zvinhu zvinogona kutibatsira. Maika, tinotenda nematambudziko. Mwari akuzorodzei, akunyaradzei munguva yakadai munharaunda ino yeNyakapuku. Tinotenda, tibatsirwe, tinasha dziwadi patiri. Tinotenda.